Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tauya nenhau inosuwisa, nhau yemunhu anga achirwara ndokuenda kumatare asekuru Ngara. Munovaziva paya tichikurukura navo. Naizvozvo akazosvikira kufa ari pamatare ipapo. Hama dzacho hadzina kufara nazvo, dzikagoenda ndokupedzesera dzakurwisa munhu wese anga aripo kuti sei hama yedu yashayika. Naizvozvo panguva ino regedzai tikupei vanga varipo titsanangurwe kuti sekuru vairwara nei, zvakafamba sei, kuti tinyasoziva kuti zvakanyasofamba sei. Zvinotoda tanzwa nevanhu vaivepo, tisarilaye nevanhu vakanzwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Baba vachiuya kudare kunoku vanonzi valiyo chawanda. Vakauya vachitevera mhuri yavo, vaitirwa dare. Mwana wavo, muzukuru wavo auya panapa akapoterwa, akatsanangurirwa nhau dzedare ravo, pakanzi vanodikamwa vedzinza rokwake. Vakauya sekuru ivavo nevana vavo, vakauya navo mapostori maviri noumwe asiri mupostori. Saka vauya kudaro pakatsanangurwa dare ravo. Havana vamwe vacho pakuzodzoka, vakanzi vakuzodzoka. Pakuzodzoka paya vamwe havana kudzoka. Saka doro riya rakazobikwa rikaitwa. Vazhinji havana kudzoka. Kwakadzoka sekuru ivavo nomumwe mwana womudiki. Saka pane nyaya dzaida kuramba dzichigadziriswa mudare. Saka sekuru vaita vachienda kumba kwavo kwomukoma wavo kuGilston uko, vachidzoka vachienda vachidzoka. Saka zvakazoita musi wechishanu teta chazi kuti 28 here kana kuti baba vakanorara kumba kwavo kuGilston kwamaiguru vavo uko. Pavakazodzoka baba vakadzoka vava wiki vachirutsa zvinhu zveyelo, vachiti zvavari kurutsa zvinhu zveyelo. Varutsa zvinhu zveyelo izvi isi takavapambia novafodya chete, atinongosanganisa kuti vadini varutse. Varutsa kudaro vakarara. Nyaya iyi mumashure macho mama ita ruzha rwaitika. Nyaya ikatombosvika kumapurisa kuGilston vakati iyi nyaya iyi ndiana sabhuku namadzimambo. Saka musi wesvondo yanga iri 30 August July, takatoenda kwamambo nevana vavo vanga vari pano padare nasekuru ava. Munhu anga aine papabuda nyaya yehembe yomwana akafa, achizwa kuti akafa makore mangani apfuura. Asi hembe yomwana uyu yanga yakachengetwa, yainzi yakachengetwa noumwe munhu mudzinza imomo mumhuri imomo, nenyaya yetsvimbo yakanga yabuda futi padare yomushakabvu vanga vashayika, yanga yabuda futi padare ipapo. Yanga zvinhu zvese izvi zvakazonotaurwa kudare kwamambo. Zvataurwa kudare kwamambo zvokuwanikwa kuti tsvimbo yacho iyoyo yanga ine munhu mumwe chete ane mukadzi anga ine hanzu yomwana mucheche
munhu mumwe chete anga ine tsvimbo. Saka tsvimbo haina kuzivikanwa, yakanzi havasizwa kuti vakaisa kupi, asi akabvuma kuti tsvimbo akadini anga inayo akaitora. Hanzu iyi mukadzi wacho akauya nehanzu yomwana, mozviti zvimachinyi machimbiri tuhembe kane kavangu kwana kese kakaita kasutu like zvimajamusutu ndokatakaona kaakaburitsa. Mai vomwana vakabvunzwa kuti ndiyo hembe here yomwana wenyu yamai yamuri kutaura kuti yakatorwa namai guru? Akati ndiyoyo chaiyo. Asi mudare mamataurwa kunzi izvo munhu ane hembe iyi anofanira kuuya naye padare ndiye. Asi musi iyoyo svondo iyoyo mai ava kana kuti murume wacho here vakasarawo panana isitatobva padare, vakasarawo pasekuru hembe iyoyo. Asi hembe iyoyo yaitsanangura kuti haiziri hembe nje, pane zvakatoitwa pairi. Zvokuti kana kwayakatongwa kwacho kwasadunhu akazvitsinhira vakati muchiona iri hembe inogona kunge isiri hembe chaiyo. Saka muchinda uyu wekutakura wehembe netsvimbo akasitakura baba vake kubva kwamambo. Isi tichiri munzira nokuti isi taifamba netsoka, tikaoneka avasiya pano zvese nehembe yacho. Avasiya zvese nehembe yacho panapa. Sekuru vakati iyi muri yanga isingachikwanisi kuti inge ichigara pano, asi vana vairambira kuti isusu panapa ndo patinogara nokuti izvo ndo patiri kubatsirika. Sekuru avaitoramba kuti ini hakuna kwandinoenda, panapa ndo pandinodini, pandinotoponera pano. Nezvavanga vambonzwawo zvavanga vaona kumashure. Musi wemuvhuro makuseni pane mwana womusikana anogara kumbare, muvana wavo anga ari pano padare, aida kufukira, akapinda mumachira achibva afukira makuseni. Baba sekuru vaiva akati neniwo ndoda kuita se ndoda futi kufukira. Saka mwana ava vapedza ivo vakapindawo pakufukira paya. Saka pakufukira paya handichakwanisi kuti ndisana kuti nokuti izvo pavakafukira inini ndandisipo, handina kuona vachifukira. Ndakuvaona vachipinda asi ndanda kuti hangu rimwe basa. Zvakazoitika ipapapo ndakazongonzwa chete kuti izvo sekuru vatsva nesteam. Saka vakazonogeza vachibva vaiswa mumba kuti vazorore varimo. Vakaswera varipo manheru pakunorara. Indakazonzwa somunhu mukuru uchirara mumba imomo, chibva ndarara. Tikatorara tichitotaurawo, vakada kuswedera kumoto ndichitovadzoredzerawo ndichiti aiwa sekuru, because pavakastimiwa papa, infact pavakazobuda apa takazongoona vasisakwanisi kunyatsodini budisa mazwi kutaura. Asi vaitaura zvainzwika hazvo, asi vanga vaine gararwa ravaidini ravaiburitsa, maona. Saka usiku uyawu takarara zvakanaka. Makuseni mapast 5 dzemakuseni, infact mapast 4 ndakatomuka navo vachindoda kuenda kutoilet. Ndikati hazvino sekuru, zvamusinganyatsokwanisa kufamba. Ndakasvika navo padzasapo ndibva ndatotsvaga plastic paper. Ndikati plastic paper iyi chiitirai tsvina panapa, because mutoilet mogona kutadza kudini kunochonjomara pagomba. Hapana kukwanisa kuita tsvina, vangobudisa mweya. Zvikanzi aiwa zvaramba. Kuti pandakatomuka vanga vakatopfugama vachitoita vachitoitira mubhaketi muchikondena chachiri mumba, maona. Saka makuseni ini ndakazobva mumba kumapast 5 tichita wedu mwebato yamavoko. Tichita mwebato yamavoko kudaro takazogara edu padare apa. Ndakazosimuka padare apa ngakuti zvokuma 9 ndakuti ndipindomba nditarise kuti izvo ndakunzi chimbotarisawo kuti sekuru vari sei.
Sekuru vanga vabva kupuwa porridge makuseni iwayo, akati vaenderesera porridge muzukuru wavo. Ndikatomubvunza kuti sekuru vari kudya here porridge? Kana sekuru vari kudya porridge. Vanga vakatogara vakazendamira pamadziro. Vakazendamira pamadziro kudaro, ini pandakapinda ndiro dzatokliwa musisina mumba. Asi pandakapinda mumba ndopandakaona kuti pana pasina kumira zvakanaka. Vabva kutodya porridge, vakangogara magariro avanga vakaita. Pamusoro yenyika yeZimbabwe, nino ndino mugaro dare pano tichitaura nhau yasekuru Chawanda. Sekuru vanga vari munhu aiwirirana nevamwe uyezve vaive nechido chekugadzirisa mhuri yavo. Zvakaitika ndezvekudai so vakauya pano, in fact vaigara pano mamwe mazuva ose vichita mabira ataita nekugadzirisa chivanhu chemumusha mavo nekubatsirwa. Asi pane umwe musi wavakabva pano, inga iri Friday, in fact yanga iri Thursday, vakanorarira uko vakadzoka Friday zuva rodoka. Vadzoka kudaro mazuva rodoka ikoko, vakadzoka vachiti sekuru ini ndakwara, handianzwe zvakaita se zvakanaka. Vanga vakurutsa yelo vaibuditsa so vapiwa mushonga, wakapiwa wekuti vanwe, vavanwa vavarutsa kudaro yelo yeye yakabuda futi zvekare. Yelo yeye vapedza kudaro yelo yabuda, vamboti izvozvo zvinenge zvaanani. Varara mangwana acho yakamuka ya Saturday, yanga ya Sunday. Vataenda navo kwamambo kune nyaya dzavo dzaida kunotongwa ikoko, dzadziri dzehembe yemwana mucheche. Zvabatwawo pano kunzi kune munhu ane hembe yemwana mucheche, zviri kukonzeresa kuti hembe iyoyo yakapikwa yakushandisa sechikwambo chiri kurwisa mhuri. Saka zvadaro hembe yakanzi ngaiuye kuitira kuti mhuri ikwanise kusunungurwa. Hembe vakauya nayo, asi sekutaura kwazvakanga zvaitwa, hembe yaifanira kunge yakauya nemuridzi wayo akanga aitora, aive mubati wehembe ndiye aidiwa ipapo. Asi muridzi wehembe haana kuuya. Vakatumira vanhu vavakatumira, vavasvika nehembe yeye, dare rikatongwa. Vakanzi nyaya yaifanira kunge vachiigadzirisa mushure memazuva 3 nekuti hembe yanga yapikirwa rufu. Munhu aitamidzwa hembe iyi aifanira kunge achifa. Saka ivo vakauya nehembe, vauya nayo hembe, vakabva vaisiya maoko masekuru Chawanda. Vaisiya kudaro, vakanzi musaite nguva musina kugadzirisa zvinhu izvi. Uyezve sekuru vakataura vakati hembe iyi ngaiuye nemuridzi wayo, uyezve abba vanofanira kutambira hembe iyi kusvikira muridzi wehembe asvika pano. Asi vanhu vaChawanda vakaenda naro vakabatisa sekuru hembe. Sekuru vapuwa hembe kudaro, takagara navo vanayo hembe pano. Dare ichitaura kuti muridzi wehembe ngaauye, nyaya iyi tiitonge, nyaya ifanira kuenda kwamambo igadziriswe, hembe ipikinurwe rufu rwakapikwa pahembe iyi. Zvadaro hembe yakaramba ina sekuru. Ndobva yaamande yacho, vamwana wavo musikana ari pano apinda munatiro, ainga nemunamato wake wekunatira. Vapinda munatiro kudaro, ivo vakabva vati sekuru ininiwo handingasari kupinda munatiro, handisi kunzwa zvakanaka. Vatoti ndipinzeiwo munatiro. Vapinzwa munatiro daro, vachinatiriswa, vakasangana netsaona vakasangana nayo, vakatsva kumeso, vakatsva maoko nechiutsi. Zvadaro vatsva kudaro, takavarapa maronda aya semarapiro atinogonawo neatinozivawo pano echivanhu. Tiri kuvarapa kudaro, ivo vaiti zviri kushandukawo, zviri kuita zvichita nani. Asi vanga vane gararwa ravanga vanaro, ravaikosora pahurapa, vachisvipa. Zvidaro tikatombovapa futi umwe muteuro wekuti gararwa iroro ribude, tikavaitira muteuro wacho. Zvadaro yaamande yacho, vakamuka sekuru, vakadya porridge, tikavaita umwe mushonga, tikavapa vakanwa, umwe tikavaisa pamaronda avo. Ndobva dare rasimuka raenda kunotonga imwe nyaya yanga yaenda kunotongwa. Chacha chipiri.
vaina unotonga nyaya enda unotongwa kwa mambo yemakonawo akabatwa neumwe umwe mhofu zvekare. Zvadaro nyaya iyi ichitongwa, sekuru vakadzoka. Vaisvika pano vakasvikirana nevanhu vekwaChawanda vanga vauya zvekare kuzonzwa nyaya yehembe iyi, nekuti nyaya iyi yaifanira kunge vakaigadzirisa kare, vakasemaudzulo vakanga vakaita. Ivo vakanzi ngavauye kuzogadzirisa, kubva vauya nekunonoka kwavo. Saka vakasvika pano vakati sekuru mutsanangurira ivo kuti nyaya yakafamba sei yehembe, chii chiri kuitika mudzinza. Vaitsanangurwa dare, sekuru vakauya vakavapandira matara avo, vakaudzwa kunzi hembe iyi ndo mafambiro ayo, yakapikwa rufu, chitori chitunha pachigere. Uyezve ivo vanga vane imwe n'anga yavo yavakabva nayo kuguruve yainzi Sokwafu wanaka. Akauyawo vakataura zvekare zvimwe chete zvine zvataurwa pano. Akati hembe ina ndisi kuona iri hembe, itori chitunha chakapikwa ichocho hembe iyoyo. Uyezve mudzinza mekwaChawanda mune kuvandirana, havana kuwirirana vanhu ava, mune mazvake. Uyezve urombwa hurimo, vanhu vakaromba. Saka nyaya ida kugadziriswa nekuchimbidza. Zvichidaro dare rakagarwa rikapera, vavazokumbirawo kuti aiwa tingaonewo here sekuru vedu vatavati aiwa hazvirambidzwe kuona hama yenyu iri mumba umu varimo, varatidzwe hama yavo. Vanhu vakabuda vachichema kureva kuti munhu akanga ashaya. Zvadaro vakabva vatanga kuita hondo pano, vachikandidzira mashoko, vamwe vachitopika nemhiko, vamwe vakatora ivhu repano yemumba vakapika. Vakatotaura ivo zvekare vakati mhuri kwaChawanda urombwa hurimo, sekuru hamungambougone, nekuti hakuna dzinza risina urombwa. Saka dedu makatisiya takadaro. Uyezve vanhu vekwaChawanda vachafa rumwe havasati vatanga. Zvadaro hondo yakaitika, vakarova vamwe vanhu pano vakarova. Zvichidaro vakazotora chitunha chikaendeswa kumochari. Mapurisa akauya. In fact mapurisa akatonodedzwa nevakuru vakanga vari pano, vaona kuti nyaya iyi mamiri yakanga yaita vanhu vakanga vopondana, paigona kutofa futi zvakare umwe munhu. Mapurisa auya vakatora mastatement avakatora, ndobva vakatakura kuenda nawo. Ndo mamiriro akaitawo nyaya yawo semaziviro andoitawo. Ndiwo mamiriro akaita nyaya sekutaurwa kwazviri kuitwa, asi nyaya iyi yaane mibvunzo kudarika mhinduro. Pane nhau yatanga tisina kukuzivisai ndeyekuti Sekuru Ngara naSabhuku uyezve ndingati namambo here nehumwe utungamiri vakange vaenda kuti vabvise Sekuru mhofu panzvimbo pavanogara pamusha pavo, vachivapomera mhosva yekuti Sekuru mhofu makabuda pachivhitivhiti muchitaura kuti munoroya. Naizvozvo hazviite kuti tigare nemuroyi muno, kana kuti tingati nemuroyi kana kuti munhu anorombesa. Saka naizvozvo vakati hazviite kuti imimi nemabasa amakataura munge muchigara nzvimbo ino. Vanonzi Sekuru Ngara pavainetsana neava naSekuru mhofu, Sekuru mhofu vakataura kuti panodoka zuva Ngara uchange waakupindura mibvunzo yakawanda. Naizvozvo vabva ikoko vachisvika kumba, vakasvika vachinzwa nezverufu rwasekuru ava. Naizvozvo zvimwe zvekuti tinonge taakufungidzira kuti sevanhu vari kubhejerana, dzimweni nguva kubhejerana kuda kuonana masimba. Tazoedzawo kubata zvakare Sekuru mhofu. Kana vazoya pakamera tichakutsanangurirai, tichakupai vachitsanangurawo zvavanoziva, asi vari kuratidza kuti aiwa ini handina chekuita nerufu irworwo. Asi sevanhu vanenge vabhejerana zvinonetsa manje kunzwisisa nekuti rwarufuka urwo. Ndiyo nhau yanga iripo kamuri yeZimbabwe. Ndofunga mazvinzwa zvinonzwisa tsitsi. Kushayika kwasekuru kunorwadza, asi nhau yabuda zvakare ndiyo yehembe, yekuti hembe manzwa yemwana mucheche yainzi hembe iyi haichisiri hembe asi iri kushandiswa watori mushonga. Saka yaifanira kunge isingabatwe nemunhu wese. Sekuru ndo hembe yavakapiwa. Hewo mubvunzo kuti chii chakaitika kuna Sekuru,
chii chakatora upenyu hwasekuru. Ipapo ndipo paane mubvunzo mukurusa. Ndichaedza kutaurawo zvakare nasekuru mhofu, vaya vaimbotaura vaya nekuti ukama hwasekuru mhofu nasekuru Ngara nasekuru Nzou munoiziva nhau yacho haina kumira zvakanaka, kuda ndio masimba anenge akuratidzanwa zvakare. Saka ndichataurawo zvakare nasekuru mhofu kuti sekuru mhofu haasi mabasa enyu here amakazoda kuratidza mwoyo wenyu kuti munokwanisa kunge muchiomesa zvinhu pada zvinogona kunge zviri izvo. Sekuru vaya chavakanakira havanyanye kutiza chokwadi, kana paine zvavakaita chetoti paane rufu vanogona kuramba nekuti paane rufu mukati. Zvinonzwisa tsitsi. Pari zvino sekuru Ngara vari mumaoko emapurisa. Tichazoramba chikuzivisai kuti zvafamba sei kumatare edzimhosva. Ticharambawo takateya nzeve dzedu kuti tigonzwa kuti zvafamba sei. Tikawana mukana zvakare tichada kuedza kutsvaga mhuri yakashayikirwa, tinzwewo divi ravo renyaya kuti rakamira sei, vari kuti chii chakatora nzvimbo, nekuti pari zvino tanzwa divi rekwavaibatsirwa sekuru, todawo kunzwa kumhuri yacho kuti vari kuti wokudini. Naizvozvo kana tikawana mukana wokuvaona tichakurukurawo navo zvakare tinzwe kuti zvakafamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.